Atibatike zvechopu chopu. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe iko zvine zvindiri kusanganiswa nenyaya panapa inova nyaya iri kundikashkamadza nyaya yandangoona kuti iyi yakakosha kuti igare yasvika munzeve dzemaZimbabweans because ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vakaita kuignore maybe haina kupfura nekwavari here kana kuti chii chakanyatsoitika but nyaya iyi iri kubva nekune mufesi uyo anonzi Freeman Chari. Vanhu vakawanda vanomuziva mboshana timba chedu anoita zvakawanda but kana uri munhu wekuti wanga uri mupolitics vodhara wanga uri mumastreets uchitenderera uchifambira nyaya dzeopposition kunyanya unomuziva munhu anokuti ane zvake. Ataura panapo kuti zvanzoni Mnangagwa kwai Airutsa Nekupazha ari mundege kumuendesa kuSouth Africa vachisiya zvavo zvipatara coffin ana parinyatwa ana gomo. Imboko is say no to 2030. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iri kutaurwa nezvayo iri kukashkamadza zvakanyanya kuti dzimwe nguva unotopotswa kausingazviziva and ameno kuti why is it kana ivo vanhu vacho kwa zvine zvakaitika vasingasvitsewo kana kutaurawo the likes of pana tiri kuti muraka kari kuti noningirikana inena I thought kuti vanogorongoti komana kuno kwarwariwa mukuru wazorwara vadai so in case kuti vanhu vagare vagadzirira voziva kuti kana achinge arwara what's next chii chimwe chichaita se chichada kutora nzvimbo kana kuti chichada kuitika but zvese izvozvo zvavo vanobva vatora votoignore votoona zviri zvinhu zvisina dhiri. But panapa muri yeZimbabwe nyaya dzakawandisa and tine nyaya imwe iri kupisa nyaya iri 2030 iri kunyanya kunetsa tatidonda zvonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei. Ndiri kunzwa shoko panapa pari kunzoni timu ranashabangu vari kuramba zve2030. Hey, for the first time in history I know zvangu kuti it's public stand zvinhu zvekuti vanogona papublic vongoti tazviramba izvozvo kuti vazoita kunge opposition zvisazobude pachena. But pane nyaya iri panapa pari kunzi in a surprise move Triple C faction leader Sengezo Shabangu yesterday said his party will not back constitutional amendment bill number 3 in its current form, arguing the proposed changes prioritize political interest over national ones and must be revised before securing his faction support. The bill Cap 3 is being pushed by ruling ZANU-PF party. However, ZANU-PF holds a majority in the National Assembly but must secure support from Triple C legislators to pass the constitutional amendment. Triple C interim national spokesperson Gobizita Mlilo said yesterday that the party was engaging the ruling party in a bid to get the bill reworked. The move comes after a nationwide public consultation process on the constitution. Shabangu's faction said significant changes are needed before it can back the legislation. Saka vana Shabangu vari kuti ngarimbochinjwa pane zvinhu zvava maybe vane pavakaona kuti ivo pachavo vakutovharirwa panze because you know what let's say ngatimbodai so let's say chinhu chacho chasvika pa2030 handiti kuchadzoka and obvious kana pakanzi pangodedzerwa election kuchauya imwe opposition party ine musoro ine brain yekutoti inenge ichitosvika iyo inenge ichitorova zveshuwa kuti zvekunyeba ichatoya ichirova ichatosumuka zvichazotanga kutodziya musoro ichinetsa. You understand? Yauya that opposition iyoyo yasumudza musoro kudai so yatanga kunetsa zvichazoitika nezvekuti vakomana vese vari muparliament pavo panenge patovaperera panapo kuti vachadzoka vachaita seende kana wavharirwa panze wavharirwa and the next thing 7 years futi kuti uzodzoka unonga watopera career. Saka vakomana vari kuzviweka vatoti yes zvine 2 years mukati dziri extras but political career yese inobva yatofa futi zvamuchose isu tobva tanzi tangangosimbisa vanhu apa recently kune nyaya imwe yanga iri kunetsa ikoko kuzvinzi Shabangu ameno paimba yanga akadatenga reproperty yaidzi anga ari kudzingwa ipapapa zvichitonetsa inyaya yekuti yanga iri kungotaurika. But anyways nyaya dzacho muri yeZimbabwe sekutaura kwandazvita kuti dzakati wandei dzoda kuti ndingonombora ndichisiya. Ndiri kunzwa imwe nyaya yekumuchato ukoko iri kungotenderera zvisingaiti mumasocial media. This post iri kudedzera kuti zvoni ndiri kurwadziwa ndakabatikana nyaya yangu yakadai. I was working as a waitress kumuchato wemwana wa Mr. Tagwirei. We worked from 6 a.m. in the morning. We finished around 12 a.m. Again hatina kana kumbogara pasi but chiri kunyanya kundibata ndechekuti takapedza kushanda topiwa salary na 1 a.m. $30 gaya. I'm really heartbroken kutaura chokwadi kuswera kushandira peanuts. Please tibatsirewo nyaya iyi iri kutirwadza ndo zviri kutaurwa panapa pane post iri apa ina ndichazivo because nyaya dzacho unoziva kuti ukangoona dzatongobuda dzakadai so
sitoba tangoti hayi isusu tiri masobhasenzi ngatidzimhanyire dzisvike kuvanhu kuti ko munozoita muchato wakadaro unenge uchinzi uri kunakidza muchivhara vamwe muchiita kukusha mari akomana musadaro itaiwo dzidza kuona dzimwe mari dzaingoita kumwayiwa dzedze ungovhomorwa kana chimiriyoni kana chi100,000 mungotova vanhu kuti ungopai kana $100 $100 kana $200 $200 per day or 100 it's okay 100 is fine because andimanga muchiita muchato weflambo but zvinozongoenda nepamwe at the end of the day. Kune imwe yandiri kunzwa iyo ndichazodzoka nayo ndichizonyatsokudedemurirai but regedze ndingokupai chidimbu pari kunzi pane nyaya yanetsa mukomana anonzi DJ uya DJ wasadhaki ari kunzi zvoni ari kusuyiwa panapa. Opposition councillor sues Mnangagwa DJ for abandoning teaching duties. Vakomana vakazongonakirwa nemari ameno chicha akazonakidza kana kuti ndiani akazongobudikira achibhadhara mabhadharire iwayo ndobva atongeta se uyu ndobva atongosiya zvake zvechibasa chake chaiita. Vamwe watanga he was a teacher, he was a headmaster, zvakawanda zvinenge zvichingotaurika ina handinyaso munzwisisa pake paanga ari chepo but chandinonyatsonzwisisa ndechekuti paakangoona kuti zvemusangano zvaakuda kuningirikina ndobva angonojambira bva akira ikoko ndochitima chakatanga kufamba nacho and I'm shocked futi at the end of the day kuti mukomana uyu dirire kuti unozongotera vanhu vangobudikira iwa kuningirikina unenge wakuzonyatsoita sei chazvo zvokusvika pakusiya graft rako. Saka regedza richazokudza kuti zviri kuzonzonzi kudiko kumatare kwacho kukoko vanenge vachizoendesana kwaari kuda kuti nzaendeswe because vari kuti nzai wakati ngasiye basa kana kuda kumhanyira izvi zviripo plus ndakanzwa kuti hanzi life inenge yakazotanga mukika futi zviri hard nenyaya dzimwe dzekuti ikokoko vane nyaya dzemakuhwa dzanga dzakunzi vanga kubatwa vachinyanya vangoti vangotora kamukana kadikidiki voenda vomanya unonyaya saka vakazonyaya vamwe vanhu vasinganzwisisi kana kuti vasingazivi kuti uyu ndiani anombonya kuzoita zvechi but Temba Mliswa is back in the political space. Imagine baba Temba ari kudefenda Tagwire izvi kutodaro zvekurevesa and I'm shocked. I don't know what exactly is going on kuti munhu akutanga kudefenda ava kuti zvanyatsofamba sei panapa. So ari kuti it is said how the remarkable success of Tagwire has cultivated animosity towards him, leading many to generate content predicted on his negative perception. A number of critics are lacking behind unsustainable claims that he engages in theft, an assertion that is patently ludicrous given his variable track record as a reputable businessman. Such unfounded accusation, particularly from individuals whom he was previously aided, serve only to divert attention from his authentic contribution to both the ruling party and the nation. Numerous testimonials attest to his crucial role in aiding the country's resistance against sanction and in supporting the party's initiatives leading to the Second Republic. To accuse him of building his business empire through illicit means is utterly preposterous in the absence of credible evidence. These allegations develop into mere propaganda. This calculated campaign is misinformation, disregard the verifiable reality of his strategy, investments and economic ability. Temba Mliswa, it's garbage. I don't follow garbage most of the times, but ndingokuzisa kuti chikomana chiri kudefenda chiri kumiririra hanzi vanenge vakuimbira mari dzavo dzesapa ndiyo muwane rimwe audio rakambobuda achitaura something about KTA and most of the time even at the wedding he was there, he was present, saka angada kuzoti aite sei but asangana ne-one joker from Rutendo ari kumubvunza kuti how did Tagwire get elected into the Central Committee Muzukuru without a vote by Congress when Congress is the only board that can elect Central Committee members? How did he sell Kuvimba stake for $1.9 billion without an independent verification of the value of Kuvimba? Izvo zvima questions zvabva zvangokandwa zvimajoka kana manga makamirira kuda kunzwa kuti zvinozofamba sei. Aiwa tongoti chi Tagwire atoradzikwa ndopa zvinenge zvatoperera ipapo ndozoti nyaya dzakawanda, a lot is going on already but for now ngatipinde tinzwe kuti vamwe vari kuti kudii because ndozoti kuna vanhu vakataura zvakasiyana siyana zvakawanda zviri loading. Ngatichinzwe kuti iyi munoionawo sei kutaurwa nababa vari panapa muzondudzo mucomment section kana muchinge mawirirana kana kupesana nazvo zvinenge zvava zvekwenyu. Ngatiteerere tese. Munoona kuti tine maZimbabwe akawanda vanogona kutosumudza nyika, vanogona kusumudzira zvido zvavanhu, vanogona kutokirieta basa.
namaplatform aro, but because of this political party inongesa muono munhu wani nokuti anosapota ZANU-PF. Muchini uya uri kugweru ya paya panogadzirwa mazenge maayoni paya muchini uyoyo ukamutarira uya muchini uyoyo Chivhayo arimo, Tagure arimo, Mnangagwa arimo, and it's so cheaper in China. That machine is so cheaper, in equivalent fraction of the US dollar and the rand in Zimbabwean money. Never be costed 700,000 together to import that such amount of money together to import them, to export or what from China to Tanzania to Zimbabwe. It's cheaper. And muchini ya ndio ZANU-PF. Muchini ya ndio wana Mnangagwa nevana vake na Chivhayo. Wakavakatora mari yegovernment, public funds, avanhu anofana kuhorwa neguta ruzhinji vakaisa muhomwe dzavo vakaita zvavo. And wakanyorwa, company yakanyorwa as an individual, but vanotoziva ipopo ipo. Construction mangani, company mangani akapiwa Chivhayo. Chivhayo, he did the fail for everything, but he take the money before he done the contract. Hatitauri zvokuti kwanzi Chiwenga wazodai, Chiwenga wazodi. Ukati ana style yakaitwa na Chiwenga, style yakaitwa na Muhadi, style yakaitwa na Mamujuru, style yakaitwa na Mnangagwa, style yakaitwa na Chivhayo. And iri kuramba chitoenda, that is a Patterson system for the corruption for the Zimbabwe of that or ZANU-PF governing party. Maitira akaita Chiwenga ndo maitira akaita Mnangagwa, maitira akaita pakutanga. Mugabe maitira akaita pana Sala achifa ndo maitira akaita futi pana Grace na Mugabe. Mnangagwa mukadzi wake muhazvanzi yaJosia Magambatongo gara akaipisira mba, akazowana uyu mukadzi waanayo. Ndinoda kutaridza chokwadi, ukataridza audio mazhinji anotovako namavidhio. Chiwenga he did the same. Chivhayo, he did the same. Because mutemo is binding for the citizens. He didn't bind everyone in ZANU-PF. The law is binding for the citizens, but the law didn't bind to the ZANU-PF official. Nokuti vanozviti vene venyika. But vane mhosva dzakawanda dzavanoita ipo paipai. How do you feel as a children to see your mother, she don't have a leg, she don't have a hand, she don't have a arm, she don't have a what? What the fuck here with that? Varume vakadzi vanongohura, kana ahura ramba munhu oenda ari mupenyu, kana achida nevanatora vana oende navo. Vanhu vomuZimbabwe vanogona kuona chitanda chiri muziso romwe vanhu vari muZANU-PF, asi chavo chitanda havagoni kuchiona kuti muziso mangu mune danda risingaiti.